Yes, Maria Zimbabwe, takupinda pachikamu chatinokupai hurukuro nemayimbi. Yes, nasi guest artist wedu Mukoma Tedias Junior Muchapeza Matsito Ngwenya Brothers album rakanzi imandipa mukana album rakatakura dzimbo 7 dzinoti kutama nenguva kutambira kure mandipa mukana title track moyo muchena ndibatsireiwo pasi penyika zvoona meso ndomamirira akaita album racho ndo guest artist watinaye pachirongwa uchipasina nyuchi munongoziva kuti yes kana zvatodai soka zvatotanga nokupisa saka muri yeZimbabwe yes musamboenda kure chigarirai padhuze kana muri kuda kunzwa kuti Mukoma Tedias Matsito Junior the eldest son the late Mukoma Tedias Matsito Ngwenya Brothers vazhinji kambokaye kanonzi chiko rudo inzira yes munokaziva exactly ndo watinawo ipapapa yes ndo wakufamba nechikwata after mudhara wavo azorora atungamira kuenda kumusha saka tinoda kuti titange nekambo kanonzi pasi penyika kubva paalbum mandipa mukana Mukoma Teddy wachinyasogadzikana regai tikupei kambo kanonzi pasi penyika makandikomese muna Mafaro pachirongwa uchipasana nyuchi bazakanga no subscribe ku Mafaro uchi pa YouTube zviende kumberi.
Ndiko kambo kanonzi yes pasi penyika kubva paubhamu Madipa Mukana Tedious Muchapedza Matsito Junior ndiye watinaye pachirongwa mukati mezuva ranhasi muri Zimbabwe. Chirongwa chinechi huchipasana nyuchi tinoti kanga tawana mukana wokutaura nevaimbi tovaunza pamhepo tichikupai hurukuro yatinenge taita navo. Donzvo riripo rekuti tisumudzane pachedu vaimbi veZimbabwe tovaisa kumhuri yeZimbabwe. Rega tidzokere paalbum Madipa Mukana. Ndinoda kuti nditore track number 2 kufamba nenguva ndizo here ndiyo here ndiyo kutamba nenguva. Tinzwe inyaya yacho na zvakamira sei papapa. Pane soko ripi papapa. Muri kutamba nenguva here mukati megore rino? Usadherere muna Mafaro DJ Studio South East of England. Yes, Mafaro Chete Promotions ndo vari kupa chirongwa chinechi. Rega titore kambo yes kutamba nenguva track number 2 kubva paalbum rine 7 tracks mukoma Tedious Muchapedza Matsito. Yes, kambo ikaka kachipera tinenge takwanisa kuti tichivapinza pamhepo. Yes, Zimnet Radio ine flavor ine danger. Rega kutamba nenguva uchapedza matsito. Rega kutamba nenguva, rega kudaro, rega kutamba nenguva. Uchapedza matsito. Rega kutamba nenguva, rega kudaro, rega kutamba nenguva. Uchapedza matsito. Rega kutamba nenguva, rega kudaro, rega kutamba nenguva. Chipota wina tochikurusa. Rega kutamba nenguva, rega kudaro, rega kutamba nenguva. Chawina tochikurusa. Rega kutamba nenguva, rega kudaro, rega kutamba nenguva. Rega kutamba nenguva. Tawina tochikurusa. Rega kutamba nenguva, rega kudaro, rega kutamba nenguva. Merika unoenda usiku. Rega kutamba nenguva, rega kudaro, rega kutamba nenguva. Unoenda usiku. Rega kutamba nenguva, rega kudaro, rega kutamba nenguva.
kudaro, rega kutamba nenguva. Kwaunoenda usiku, rega kutamba nenguva. Rega kudaro, rega kutamba nenguva. Rega kudaro, rega kutamba nenguva. Rawina rora baba irinde rega mare mimanzi. Rega kudaro, rega kutamba nenguva. Sidarawina rora baba irinde rega mare mimanzi. Rega kudaro, rega kutamba nenguva. Rawina rora baba irinde rega mare mimanzi. Rega kudaro, rega kutamba nenguva. Rega kutamba nenguva, muchapedza mazito. Rega kutamba nenguva, rega kudaro, rega kutamba nenguva. Rega kudaro, rega kutamba nenguva. Chikuruza rega kutamba nenguva. Chawina chochikuruza rega kutamba nenguva. Rega kudaro. Kuchingamidza vese vari kutibata mukoma we blow zviriseko chimudhara chacho paSouth Africa pa. Yes, ndiye kwafana kuti kurukura naye Tendi Mazito Junior akatora the legacy akasirwa and the legacy lives naye. Yes, kufamba ndipakasiwa na mudhara. Why not? Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Rega kutamba nenguva, rega kudaro, rega kutamba nenguva. Rega kudaro, rega kutamba nenguva. Ziva kwa unoenda,
ziva kwaunoenda, ziva zvaunoronga, ziva zvaunoronga, ziva zvaunoronga, ziva zvaunoronga, ziva chauchabata, ziva chauchabata, ziva chauchabata, ziva chauchabata. Mudhara chabu pore gana pa zviri seko chimudhara chacho. Sema makuti zimba radio. Mese makakosha. Anetoni. Ndiko kama kanonzi kutamba nenguwa muchapedza wanangu rega kutamba nenguwa. Apa waita zvawo zvekukavhiridza kuzviimba apa, asi nyaya iripo ndeyekuti mwana weZimbabwe usatamba nenguwa mukati megore rino 2022 richatanga kudaidzwa. Ngatibva taronga zvinobatika, tisaregedze nguwa ichipfuura nekuti nguwa aimirire munhu. Yes, ndokamba kanonzi kutamba nenguwa kubva paalbhamu Mandipa Mukana. Nhasi guest artist wedu mukoma Tedious Muchapedza Matsito Junior, the eldest son ya the late mukoma Teddy Matsito weNgwenya Brothers, werudo inzira. Kamba munokaziva right. Mukoma Teddy vapakanaka is ready to talk to us. Mukoma Teddy, mungade kuchingamidza vaterere here nekubva matongopinda munhoroondo, nekuti chekumirira chaicho hapasina vanhu vakukuzivai vakambosangana nemadzidzenyu paYouTube. Yes, vakudziziva nesuwo panapa tine chidzorova pachirongo panapa uchipasina nyuchi. Yes, chingamidzai vatereri mubva mangotiudza kuti ndiani anonzi Tedious Matsito Junior, uyezve makabarwa mhuri yakakura sei, nhoroondo yekuzvikoro zvamakapinda. Vadiwa vatereri vatsigiri, tinokuchingamidzai nokukwadzisai ndichiti makasimba here. Zita rangu ndinoitwa Tedious Muchapedza Matsito Junior, ndiri mukomana ane makore 18 ekuberekwa. Ndakazvarirwa paHarare Hospital muna 2002 11 September. Baba vangu vanonzi Tedious Matsito, amai vangu vanonzi Tendai Tapfuma. Tedious Muchapedza Matsito Junior akakurira kukuwadzana 5 munzvimbo yeHarare, then kuchikoro primary level akaitira pakuwadzana 6 primary school. Secondary level akaitira padziva rasekwa 1 high secondary school. Kune vari kutibata pachironga huchipasana nyuchi. Yes, nhasi guest artist wedu mukoma Tedious Muchapedza Matsito Junior, album ravo ravakaburitsa mugore rapfuura ire. Yes, album rinonzi Mandipa Mukana ndo watinawo pachirongwa nhasi. Yes, totarisa kapamhuri yamakaberekwa muri nababa wenyu pamwe chete namai wenyu. Yes, mungade kuti batisawo here kuti baba wakabereka
baba namai wakabereka mhuri yakakura sei? Muri wangani mumhuri yamakaberekwa? Ndakabarirwa mumhuri mune vana 8, vasikana 5 nevakomana 3. Vasikana 5 ndo vanova vakuru, kuchizoita inini wechi6 mukomana mukuru, kozoti vakomana 2 vanotevera mumashure mangu. Vana vanosanganisira Tariro, Pedzi, Keria, Tatenda, Tarisai, kozoti inini Muchapedza, pozoti Tanyaradzwa naTafara. Yes, zvakanaka izvi kune vanofamba nemimhanzi. Ndo zvimwe zvatinoda kuti tingozivawo kuti vaimbi vakabarwawo kubva kumhuri zine vanhu Mugoma Tediaze, Muchapedza, Matsito senior vakatisiyira mhuri yakakura. Right, mukomana mukuru Mugoma Tediaze, Muchapedza junior variyo, mukomana wechi6, mwana wechi6 nai. Vasikana ndo vakatanga 5 vasikana 5 girls. Tofunga vaitomboti tofunga ndichapuwa vana vakomana, vakabva vaita vana vakomana 3 vakateedzana. Aiwa, tinositenda izvo, tinokudza Mwari muri Zimbabwe, tiri pahuchi pasina nyuchi namavharo. Ndiri kunozangu DZ Studio South of England, chirongwa munopiwa nemafaro chete promotions. Donzo redu ndere kuunza vaimbi veZimbabwe kumhuri yeZimbabwe. Musakanga kusubscribe pamafaro huchi, zviende kumberi, muite like, subscribe and share. Tivandudze rega tidzokere paalbum Mandipa Mukana. Toda kuti tore kambo kanonzi Moyo Muchena. Tine Moyo Muchena here gore zviri kutanga kudai izvi. Yes, White Heart. Tatisandurudza. Ndakakubatsira hama we undipanikira. Moyo muchena varume we unourayisa. Ndakakubatsira hama we undipanikira. Ndakakuberekeza we wapinda nenamo. Ndakakubatsira hama we undipanikira. Ndakakuberekeza we wapinda nenamo. Ndakakubatsira hama we undipanikira. Uri kudarireiko mwana wamai? Ndakakubatsira hama we undikanganwa. Uri kudarireiko mwana wamai? Ndakakubatsira hama we undikanganwa. Moyo muchena hama we unourayisa. Moyo muchena hama we unourayisa. Uri kudarireiko mwana wamai? Uri kudarireiko
Mwana wa mai, ndiuze chokwadi. Mwana wa mai, ndiuze chokwadi. Mwana wa mai, nditaurire chokwadi. Mwana wa mai, nditaurire chokwadi. Yemoyo muchena uyu kauyu unogona kuuraisa apa iwe unongwati wabatsira munhu ya uchinyatsoita nemoyo wako wese kupererera but munhu iyeye anogona kutozokuvhiringidza pamberi apa. Ndo zvakafanana nekutaura kwevakuru vekwainzi anzi kurera imbwa nemukaka mangwana inofuma yekuruma. Imbwa munhu pakaimba. Ndo mukoma Tedious muchapedza machito Junior vatinawo pachirongwa huchi pasina nyuchi mukati mezuva ranhasi. Mandipa mukana album ine 7 tracks akamboka murubva kunzwa kanonzi moyo muchena. Mukoma Teddy makazoita take over band kusiwa kwatakaitwa na mudhara wenyu. Mungada kuti batisa here kuti band rakamira sei? Vakomana muri kuriridza nawo ndo vamwe chete here vaifamba namudhara kana kuti makatozoriguruta patsva? Pari zvino Ngwenya Brothers band ine mamembers anokwana kuita iwo 9 tichisanganisira inini. Tine anotiri pamadrums pane vaviri varipo. Wekutanga wacho anonzi Clayton Marufu, mumwe wacho anonzi Lloyd Chazima. Then pa sub rhythm then nepalead pane anonzi Watmo Kwezere, ndiye mumwe wandinochinjana naye lead achirova futi ma sub rhythm. Then pa main rhythm pana anonzi Shem Jonafani. Then pa bass pana anonzi James Zakaria. Then kuma dancers tine watinoti Alois Ronjesani, anonzi Suzuki. Then pana anonzi Elias Makusha na Kalisto Chausi. Zvese zvinotendwa Mwari nekuti chikwata chekutofamba. Yes, ndo zvatinoda kuti tiite vabereki. Ngatisiyirei vana nhaka dzekuti vanoita take over vachizotora vachifamba vachiendesawo kumberi nemalevels avanenge vakuita. Mazita nekutizivisa kuti chikwata chakamira sei. Ininiwo pamwe chete nevatererika tingada kuziva kuti zvekuimba izvi maitiwo here mudhara paanenge amboisa magitare pasi vaimobva mangotorawo kana kuti mudhara yaitomboti imboita zvechikoro zvaifamba sei apa? Makazonyatsopindawo mazviri gore ripi zvekuimba izvi zvekuti makutawo pakatsikara mudhara ine mberi imwe mukuterawo muchitsika mumashure macho?
Zvekuimba ndingangoti ndakatanga kuzviita mugore ra2013 apo ndakatanga ndichiimba musambo wezimutanzu. Ndine mamwe masongs andakatomborekodha. Ndaishanda nestudio imwe inonzi Future City Records, imwe inowanikwa kumaraini kwedu kwatinogara kuKwadzana 5. Musambo wesungura ndakazotanga kupinda mazviri mushure mekunge Mutara vabatikana vakusafila zvakanaka muna 2017. Zvakanaka zvakadaro, wakazoimba Mudhara Macheso. Yes, zvinodiwa nemunhu wese. Aiwa, tinozitenda shuwa, asi regai nditi makabva mafila gepi nemo chaimo. Tinoda kungotenda Mwari akutungamirirei mune kubata kwenyu kwamuri kuita pamwe chete nechikwata, nekuti yes, kaflavor keNgwenya Brothers kakange kana mudhara wenyu. Yes, tiri kukanzwa ende kari kuenderera mberi. Hanzi the legacy lives on. Chifambira pamberi nechirongwa muri Zimbabwe. Ndina Mukoma Teddy asi muchapedza Matsito Junior, the eldest son waMukoma Teddy Matsito weNgwenya Brothers. Vakazorora zvavo vakatorwa nenguva. Yes, chikomanda chikadaiwa rega ndisumudze pakasirwa naMudhara ndifambe nechikwata. Mungade kutibatisa here kuti ndivape vamwe vaimbi vamuri kubatana navo vari kukusumudzaiwo muchidzidza kubva kwavari, pamwewo vane zvavanodzidzawo futi kubva kwamuri? Mungade here kutipawo mazita kana aripo zvawo makasununguka zvenyu kutizivisa kuti ndivapi vamuri kufamba navo mundima iyi, nekuti ndima yacho haidi uri wega, inoda uchibatana nevamwe. Pavaimbi varipo vakati wandei vatinoshanda navo, vatinobata navo, kusanganisira ivo vandinoti vakanditumbura mune zvemimhanzi, Baba Alec Macheso na Howard Pinjisi, Tatenda Pinjisi, ana Endi Muridzo. Ndingangoti vakawanda vaimbi vanondibatsira mune zvemimhanzi vandinoshanda navo. Zvamuri kuita ndokutogona manje ikokoko kuti munobatanawo nevamwe vaestablished munyaya dzemumhanzi, mune zvamunodzidza, mune zvamunoonawo muchiona kuti vari kuzvifambisa sei zvichifamba zvakadaro. Rega tidzokere paalbum. Yes, Mandipa Mukana ndo title track, ndo zita realbum. Tichazokuroverai kamboka chikanonzi Mandipa Mukana. Ndoda kuti titore track number 5 inonzi Zvoona Meso. Yes, vari kutibata muri paZimnet Radio namafaro ndiri kuno zvangu South East of England, DZ Studios. Tiri kukurukura naMukoma Teddy asi muchapedza Matsito Junior. Vasara vari kufamba nechikwata Ngwenya Brothers, the eldest son yaMukoma Teddy Matsito. Yes, vekutipa kamboka kanonzi Rudo Inzira yekutsvaga ushamwari. Munokaziva kambo ikaka, munokaziva isungo zvamungade kuzoita futika kuti muone vamwe vaimbi vari kushanda naMukoma Teddy Matsito. Mukapinda paYouTube apa pane fuleti pane pandakaona muri pashow muna Baba Harare. Yes, chimudhara chacho chigenerator chibaba Harare. Ramba uchiwedzera moto, ramba uchiwedzera moto chimudhara changu. Yes, tikazowana mukana pamwe mukatiwanirawo mukana zvakare tichazokudaiwo pachirongo panapa. Mungombotiudzawo kuti zvakamira sei, nekuti imimi muriwo kumasvingo kaimi pati makazonzi Baba Harare sei. Yes, big as kwauri chimudhara chacho Baba Harare. Thank you so much nekufamba naMukoma Teddy Matsito. Ngatisumudzanei muri yeZimbabwe, ndo zvatinoda izvozvo, ndo zvatinokurudzirana. Rega tinzokamba kanonzi Zvoona Meso. Zviko zviri kuonekwa nemeso izvi. Ini ndinogona kuvhura ziso 1 hanzi ukatswinyira ziso unoona zviri kure. Ameno, ndizvo here? Pfarirai kambo muri yeZimbabwe. Huchi pasina nyoche.
utopira wekwako kuti uwine mutambo wacho. Iti muviri dziri munhandare utopira wekwako kuti uwine mutambo wacho.
wachibata here chidzidzo chiri pakambapa. Yes, hanzi maziso ako kamaziso ako aya paaona ipapo ndo ngaagumire ipapo. Kunyanya kutarisa kune kusumudza chinhu chinonzi imba. Nadhidhi ngatizoregedzai kuti waonapa uyezve wana mama kana une uchiziva kuti waonekwawoka uzoti hehe ndiyakuona yeye haikona kuti wazionapa wazoda futi kuti uonekwa apa nekuonekwa napapa. Yes, kudzidzisana kwatiri kuita mhuri yezimbabwe kuburikidza nemimhanze Mugoma Tedesi muchapedza junior neNgwenya Brothers kubva paalbum yakanzi Mandipa Mukana gambo kanonzi Zvoona Meso. Imi rega ndinyarare zvangu ndinoda kuti mukuitirwa zvakanaka mhuri yezimbabwe tiri pachirongwa. Yes, ndiri kunozva kuti ndakabata muchina ndiri kuno South East of England DZ Studios. Mafaro wacho chirongwa munochiwa nemafaro chete promotions muimbi wezimbabwe kumhuri yezimbabwe. Chirongwa musi wefriday wega kubva pana 12 midday kusvika pana 3 p.m. patinenge tawanirawo muimbi tinomuunza, kana tisina muimbi kungorudunura mhanzi chete. Rega tidzokere muhurukuro yatiri kukurukura naMukoma Teddy, Mukoma Teddius Matsito muchapedza junior. Mukoma Teddy, tingada kuziva kuti album rakamira sei iri, album Mandipa Mukana? 2021 musi wa1 January takaburitsa album redu rinonzi Mandipa Mukana, iro rine matracks 7 ratakarekodera kustudio kwa Mutarama Cheso kuAlema Records. Then track yechi7 yacho takaitira kustudio kunonzi Future City Records. Producer weko anonzi Anthony Mabuka. Album iri tingati takatanga kurigadzira 2018 nemudhara vachiri vapenyu. Vane masongs avakange vasiya vanyora vaitoda kurekoda, but semunhu akange akusakwanisa kutaura wakazongota iwe uchiita take over worekoda masongs aya. Vakatotanga kutondibatisa masong aya tichipractice nevakomana vanoridza magitare tichienda kustudio kunorekoda kusvika tazopedzawo tazoriburitsa. Tinotenda chose Mugoma Teddy nekutibatisa mafambisiro amakaita album kuti zvedi kutanga 2018 makazoriburitsa musi wa1 January musa 2021. Saka album iri ratove negore kairi. Saka ndinodaira kuti mhuri yeZimbabwe kune vanofamba vachiteerera mhanzi yeZimbabwe makudzidziva dzapinda muropa. Tipirei tinzwe paalbum ipapa padzimbo dzese dziripo paalbum apa ndimi makadzinyora here kana kuti makatora dzakanga dzanyorwa naMudhara? Mhanzi dzatakaburitsa dzatakaimba paalbum Mandipa Mukana ndikangoti dzakanyorwa naMudhara, asi chakazoitika ndechekuti ivo Mudhara vachiripo ndine mumwe mataizobatsirana nawo tichichinja, ivo vachiti apa pawo isa zvauri kuda, but ndingangoti vakazviita zvizhinji zvacho ndiMudhara, asi inini ndine yangu masongsiwo aripo achichazoburitsa nekufamba kwenguva, uye Mudhara vane mamwe futi masongs avakasiya aripo achichaburitsawo nekufamba kwenguva kana tichinge tanatso marunga zvakati nakei. Tiri kufamba zvedu nechirongwa zvakanaka mhuri yeZimbabwe makadi kumese kune vari kutibata. Yes, uchi pasina nyuchi musishano wega namafaro chirongwa munopiwa nemafaro chete promotions. Yes, tiri pamwe chete neteam on the ground. Yes, Sabhuku Dongi. Yes, vari paZimbabwe. Sabhuku Dongi ndiMukoma Stephen Chitsungo kozoita the Sungura Pastor. Yes, Mukoma Tatenda Pinjis varimo mutimu yacho na iyoyo kozoti Mukoma Bravo Matovo. Yes, kaka chigadza mapfiwa vari muSouth Africa ndo vamwe vanoti nhongera vaimbi kokoko. Yes, process yacho chana ichibva yafamba yakadaro, saka handizi ndega mutimu ineyi. Ini ndiri kuno zvangu, ini ndinotsogoenda kuita dish out, asi basa rese tinenge tarova ground netimu iripo iyo yandataura iyoyo. Mukoma Bravo Matovo zviri seko paSouth Africa apo matirovei, asi yawa tinoshanda zvedu, tinoshandidzana zvakanaka chaizvo. Saka kana kune vaimbi vari kuSouth Africa
batai mukoma Bravo Matovo. Yes, vanoita kuti muzokwanisa kuti mupinde pachirongwa. Vari muZimbabwe batai mukoma Tatenda Pinjisi, the Sungura Pastor, the Sungura Messiah, whatever ipapo mazira kupfekerana na mukoma Stephen Chitsungo Sabugudongi. Iwa vanopa minda futi ivavo vabate futi toona kuti tingaronge sei tichibata, nekuti ndikada kuzviita ndegaka handingambozokukwanisai. Saka iwa vantu vanenge vachitibatisa ndataura nomimbu uyu zvakamira zvakadai. Saka networking yakakosha. Rega tidzokere paalbum. Ndinoda kuti tione kambo track number 7 ndibatsireiwo kubva kuna mukoma Teddy muchapedza Matsito Junior tapirirwa nengoma nakigwai. Upenyu unondishungurudza mwana wenyu senerera kaine. Ishe wangu ndibatsireiwo, upenyu unondishungurudza mwana wenyu senerera kaine. Matongo amai vakaenda baba vakatevera seiko. Musha wese wave matongo amai vakaenda baba vakatevera seiko. Kuti mwana wembeva anorwara zvino pasina mai ndodineko. Chinoziva ifu kuti mwana wembeva anorwara zvino pasina baba ndodineko. Ini ndatambura ndatswa mutara chishanje. Ini ndatambura ndatswa.
vachada kudiwa zvavo. Vapeiwo ruzivo rwavanoda, avo vachada kuziva zvavo. Vapeiwo ruzivo rwavanoda, avo vachada kudzidza zvavo. Musango mune minzwa, irinde kandi swike.
kambo kari kubuda mudariro yesi ndo kambo kanonzi ndibatsireiwo munamato kakukumbira kunyanya denga ndiri nherera inini mai wakatanga baba wachizoteera ndazara ndapa mhene ndazara ndandega ndega kune mhuri zhinji dzatinoziva dzakasangana netsaona dzakadai dzekuti havasisina kana mubereki mumwe chete utozoona mumwe mwana ndiye akutoriritira vamwe vana pakaoma mwari vanongotigadzirira masituations akasiyana siyana muri Zimbabwe tiri pachirongwa chatinokurukura nemuimbi yes nhasi tina mukoma Thaddeus Matsito muchapedza bhamu yakanzi Mandipa Mukana kune vari kutibata mukati menguva ino mukoma Teddy watinawawa is the eldest son ya the late mukoma Thaddeus Matsito weNgwenya Brothers. Mukoma Teddy, right, airplays zvakamira sei radio stations ekuZimbabwe? Muri kurira here, muri kunzwikwa here, vanhu vari kukunzwa here? Ya paradio play ndingati ndinoda kutenda National FM, Radio Zimbabwe, Star FM, Capital nekubatsira kushambadza album iri. Ya music vari kuridza uye kune vangade album iri mukaenda pa YouTube pane account yeNgwenya Brothers iripo, then pane playlist ringoripo realbum yacho yese Mandipa Mukana 7 tracks, ndo pamunokwanisa kunge muchibata ipapo. Ini ndazifarira inizi, ndazifarira inini, ndazifarira kuti mukurira nekuti kune vamwe vaimbi watinotaura nawo panapa vanenge vachichema aiwa big up kune ma-DJs kunhepenyuro dzekuZimbabwe ikoko. Isusu tikurova kuno kuti kurova kwete zvekumbotamba kana DJ oto vanorova futi vanokwatura kwete zvekumbotamba. Right, muri Zimbabwe ndiri kuramba ndikuchingamidza vese vari kutibata paZimnet Radio namafaro wacho mafaro chete promotions ndo vanokupa chirongwa chinechi. Nhasi ndina mukoma Thaddeus Matsito muchapedza junior ndo vatirikurukura navo album ravo ravakatsikisa mugore rapfuura iri musi wa1 January. Yes, album ravo rekutanga after tasiwa namukoma Teddy Matsito baba wavo. Totarisa mumhuri pamasiblings enyu, pane vamwe here vari kuita zvekuimba? Mataura kuti mune 5 older sisters kozoita boys, kubva pamuri ne2 vanokuteerai ndimi vekupedzisira. Kaka zvakamira sei? Ndechemumhuri kaichi amai vaimbawo here futi? Tipere chedu tinzwe pamba kuti zvakamira sei. Pano here vamwe vari kuitawo zvekuimba mhuri yenyu? Ya pamasisters angu pane 2 vanoita zvekuimba, pana Tarisai naTatenda vanoimba gospel music. Vatone zvavari kugadzira zvavari kuda kuti vambopawo vanhu. Zvinofadza izi kunzwa kuti yeze ndechemumhuri. Right, masisters enyu vayaka muzvaudza kuti hanzi namavharo am waiting vachingorekodha chete votipa tovainterviewa as well, tovaunza pachirongwa nekuti ndo zvatinoda. Tiri kupusha vaimbi veZimbabwe vazivikanwe nemhuri yeZimbabwe, tifambe takadaro. Vaudze kuti ndakatomirira izvozvizi, ngadziuye tiite basa, ngavarege kutitadzisa kuita basa naika. Right, rega tidzokere paalbum Mandipa Mukana. Toda kuti titore kambo title track Mandipa Mukana. Makadiko Zimbabwe muna mafaro wemafaro Decent Studios kunyika yamambokadzi huchi pasina nyuchi kaka mafaro chete promotions. Mandipa Mukana. Tenda Mwari Baba nasi wagura, tenda Mwari Baba nasi wagura. Chengeta makandirera zvinonasi ndakura ndinotenda ishe wangu imi makandichengeta.
ndinotenda ambuya imi makandichengeta makandirera kusvika nhasi ndakura ndinotenda sekuru imi makandidzidzisa ndinotenda nyadenga nhasi mandipa mukana makandirwira kusvika nhasi ndakunda ndinotenda nyadenga imi mandipa mukana ndinotenda ishe wangu imi makandichengeta ndinotenda ambuya imi makandichengeta ndinotenda nyadenga nhasi mandipa mukana masangosi angaifamba neshumba masangosi angaifamba neshumba madzivaosi andakapinda nengwena madzivaosi andakapinda nengwena makomosi angaifamba nenyoka makomosi angaifamba nenyoka ndinotenda vamajesu imi mandipa mukana ndinotenda vamajesu imi mandipa mukana ndinotenda vavaroja imi mandipa mukana ndinotenda vamahaji imi mandipa mukana ndinotenda mawindo imi mandipa mukana ndinotenda muzuru imi mandipa mukana ndinotenda vadhuve imi mandipa mukana ndinotenda vatanza imi mandipa mukana
yes ndokamboma ndipa mukana kutenda Mwari vanopa mukana kutenda nevadzimu vanochengeta. Yes, tinodayira mune zvakasiyana siyana, vamwe vanodaira mudzimu, vamwe vanodaira kuna Mwari, asi zvese pamusoro pazvo Mwari goes at the top. Havana chavasingazive pamusoro paupenyu hwako, even vadzimu ivavo vanotoziva kuti kuna Mwari. Tinoda kuti titende nekamboma ndipa mukana. Yes, ndotenda vamajeso mandipa mukana. Chibhikidhara baba Shero, vakomana imi zviri sei ndaimbofunga kuti pamwe ndichazombokudhonzaiwo mbichana chete mbichana mongoti makadiko paZimnet Radio chete izvozvo chete ndozvandiri kuda zvina mheno kuti kwenyu kunosvikika here uko ameno tichambozama uchi pasina nyuchi wari kutibata mafaro paZimnet Radio motibata pa www.zimnetradio.com chirongwa mashows aripo yes vashamarari varipo tikange tapedza kudai zitokanda pa YouTube moita like moita share zvofamba zvichienda kumberi ikoko. Mukoma Teddy Matsito the junior ndo watinawo mukati mezuva ranhasi ndo vane kambo kabuda mudariro. Yes, tarowa 6 kwasara yekupedzesera yatichazoonekana nayo. Right, Mukoma Teddy mungaderei kuti mhanyisa mhanzi dzese dziri paalbum idzi mongodzitsanangura zvenyu dzisina order yadzinadzo zvamunongoda kungosanganisa moti aka kutambira nguva yanga iri nyaya yakati makanyorera kakati muchida kuti zvibude zvakadai andiri maona manje mukana wacho ndiwoyo tsenuraitinzwa song yekuti kutamba nenguva isong yaingoedza kureva kuti kana uine zvauinazvo uine chipo chauinacho chawakapiwa naMwari haikona kutamba nenguva kana kuti pane zvese zvaunoita usatambe nenguva nekuti nguva isi yedu nguva ndeyemusiki. Treki mandipa mukana inova treki yokutanga itreki yatakangogadzira ichizama kureva nekutenda Mwari nemudzimu novose vanotibatsira zuva nezuva tichitenda nemukana watinopiwa nekuti hanzi inyasha kurarama. Somwe yekuti moyo muchena iyo inongoedza kureva kuti unogona kuitira munhu chakanaka in return woitirwa zvakaipa. Ndosaka takati moyo muchena unourayisa ende zvechokwadi unourayisa. Then track number 7 inonzi ndibatsire iwe. Iyi track yatakaita nevana vaMudhara Macheso, Isau Macheso na Tatinda Macheso. Isau anga ari pabass, then Tatinda anga ari pamarhythms na Watumo Gwezere na anonzi Major Chigango. Ndo vanhu vakaparticipate pasong iyoyo pama-instruments. Then vocal ndini ndakaita both lead vocal nema-backing vocals acho. Isongwe yatakagadzira mushure mekunge taonawo kuti inini upenyu hwangu ndiri nherera
so munongoziva zvinongoitika mukurarama. That's why ndakazongonyorawo song iyoyo. Song number 3 iyo inonzi Pasi Penyika yangoedza kungoreva kungoti ndinewo mwana wandakasangana naye pasi penyika, ndiye akanditorawo mwoyo wangu kuzi munhu wese ane mudiwa. Song number 5 inonzi Zvoona Meso, isong yaingoedza kurayira mudiwa kuti zvinoona meso pasi pano zvakawanda, mwaro yenyika haperi, asi iwewe ichigonyera parimwe ruva. Ndinofunga hangu kuti vazhinji munowirirana neni vateereri kuti album iri dzimbo dzacho dzakarongeka, zvinhu zvacho zvese zvakarongeka. Mukoma Teddy, aiwa inini ndatenda hangu zvikurusa, matigonera mufunge zvenyu. Ndodaira kuti vateereri vaitirwawo zvakanaka. Ndinovimba kuti nevachazonzwawo paYouTube, yes, you're free to put macomments enyu iko kuYouTube ikoko, tinenge tichizobatana nazvo tichiita kuti zvifambe. Tinoda kusumudzana vari kuda kusapota Mukoma Teddy. Yes, ndibatei nini panhamba dzangu dzinoti 07861783929 07861783929 ndokukonektai naMukoma Teddy. Yes, vari kudawo album ravo kungosapota. Tinoziva kuti vataura kuti manzi mukaenda paYouTube munokwanisa kudziwana, asi chandiroda kuti ndikuzivisei ndechekuti manzi idzodzo kuti dzizosvika padzirize pane mari dzakabuda, maproduction fees, kutangira kumapractice, pamwe kuhaya mainstruments nekuzonorekodha album yozonzwika. Asi iwe ukanochinzwa kuti you support artist weZimbabwe, regardless yekuti wawana manzi for free, unokwanisa kungomupawo mbichana. Vanoda kuzviita batai inini ndokuitai link naMukoma Teddy Matsito. Yes, muimbi wedu tanga tinaye pachirongwa mukati mezuva ranhasi. Right, Mukoma Teddy, tabva tasvika kwamvura yacheka makumbo, kwainenge yakuchekesa makumbo kwekwe. So koko vatsigiri nekutenda, yes, vatsigiri nevateereri tofunga zvinobva zvatiitira zvakanaka. Vachipedzawo takubva tarova kambo katiri kuperekedzai nako kanonzi Kutambira Kure, ndokambo katichabva tarova after Mukoma Teddy vatipa masoko ekupedzisira mukati mehurukuro yatanga tiinayo nhasi. Ndinodaira zvafamba zvakanaka, taitirwa zvakanaka. Wateereri wane vaimbi wavanoda kuti vanzwe pachirongwa chinechika, munokwanisa kundiisira paWhatsApp nhamba yangu inoti 078617839 07861783929. Timu yeMafaro Chete Promotions, handizi ndega, andina Mukoma Brave Matongo maactor vari kuSouth Africa, Sungura Pastor, yes, Mukoma Tatenda Pinjizi naMukoma Chitsungo Stephen Chitsungo Sabok Dongi vari muHarare. Munokwanisa kubata vakomana ivava neni wacho toona kuti tingaronge sei, ndokutoti zvitofamba networking kuti basa racho riende pamberi. Handiri maona manje. Yes, kana mune mibvunzo yamunenge muchida kuti tivhunze kune vaimbi, ndiisirei paWhatsApp yangu yandakupai nhamba iyi, handiti, so that at least ndinochivaudza kuti iyi mubvunzo iyi iri kubva kuna vateereri varoda kuziva zvakati. Handiri maona manje. Right, rega tinzwe Mukoma Teddy muchitipa masoko ekupedzisira, mubva maoneka zvenyu. Thank you so much. Kuvatsigiri ndinoda kukutendai zvikuru ndichiti pachikomana ndiyoyo tinosvika chete. Rambai muchitsigira nekuti kutsigira kwenyu ndiko kuenda mberi kwedu. Ndisingakanganwe kutenda DJ Mafaro nekutsigira, ndinoti ngazviende mberi. Rambai makasapota ipapo, tinosvika chete. Muri yeZimbabwe, isusu tiri vatsigiri vakuru kunyaya dzemumhanzi yeZimbabwe. Vashoma vaimbi vasazive nezveMafaro Chete Promotions, tinomira-mirawo zvesaizi yedu zvatinogona. Ndinoda kuti ndipe kutenda zvakanyanyisa kuna Mukoma Teddy, asi muchapedza Matsito Junior. Right, Mukoma Teddy, new album kana raapoga, yenhamba dzangu hadzina kuchinja. Munobva mandibata, tibva tatozviendesa kumberi, tokudzosai futi tokurukura nealbum rachiroro, because nyaya tinenge tichida ndeyekuti tizivise vanhu zvitsva, handiti, tosumudzana tichifamba takadaro. Regerai sekutaura kwanamboita kuti tichiperekedzana nekambo kanonzi Kutambira Kure. Itirwai zvakanaka muri yeZimbabwe. Thank you so much for your support. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Yes, vanoda kusapota Mukoma
Teddy Matsito. Yes, ndibate pa 07861783929. You can support in anything you want. Anditi, anything you want. Chirongwa chiyange chapo pa YouTube, my likes, my loving tones, ma sharings, zviende kumberi. Ngatiwedzere manamba emasubscribers. Tinosvika chete tapirirwa nekambo kutambira kure. Thank you so much mukoma Tedious Matsito Jr. neNgwenya Brothers. Ngatibatane musika muzvinotera. God bless you all. Ndatenda zvangu, signing off Mafaro. Oh
shamwari murare zvakanaka. Mwari wekudenga akuchengete, Mwari wekudenga akutarise imi. Hama murare zvakanaka imi. Hama murare zvakanaka. Mulone home dzakanaka, mulone home dzakanaka. Good night, good night. Akuchengetedzei, akuchengetedzei. Atumire ngirosi, simuchengetedzei, simuchengetedzei. Mulale zvakanaka, mulale zvakanaka. Akuchengetedzei, zichida mwaneta nemabasa, asi mulale zvakanaka. Good night, good night. Dani, good night. Imi, hama, mulale zvakanaka. Imi, hama, mulale zvakanaka. Mulone home dzakanaka, mulone home dzakanaka. Good night.